Part of Shurugwi District falls in Natural Region 5 and receives below average rainfall. This means that the district is drought prone, and one of the ways of averting hunger is through the growing of small grains. The Environmental Management Agency MIs availed sorghum and cowpeas seed, among other small grains, which has benefited three wards in the area. EMA targeted champion farmers who can grow and have a surplus harvest, as well as vulnerable groups. Champion farmers Obet and Frida Chifambi speaks to Mobile Community Zimbabwe on how they have benefited from the project. Chinotibatsira ndicho kuti tave kuva hurudza zvaita madzitateguru edu kuti rukweza hagubvi mudura fushiwi nzungu tinowana dovi tinowana mafuta tinowana zvakawanda munzungu dzatiri kurima iye zvino nyimo ndizvo zvimwe chete iye zvino tine mbambaira yatiri kudya panapa muchatobva maidya kana mai vaiita munotodya mbambaira yacho makavhu ndiwo amawana tapedza edu awo atakaisa apa takuona kupedza kudya awo makavhu awo kudya kune mondo mukati kana atogwa achiri matete kana uchimadla unowamumbiri wako uchisungunuka saka nyango zharawiwi kana wabika makavhu awo. A vulnerable farmer Tracy Moyo also explains. Pakurima kwandoita ndobetserwa nezvikomana zvandinazvo ndine chirema chandochengeta nevana vamuhazikuru vandinavo saka pakudzvara nyemba kwandakaita nzvimbo yandakadzvarira yanga ichinyudza asi dzakanyura ndikazwana magokoko maviri enyemba ipapo ndakabvisa magaloni maviri ndikatengesa ndikatsvagira vazikuru vangu mabhuku nadzo. Ward 13 Councillor Sheila Midzi says the community has benefited immensely through the EMA Small Grains Project. Nyemba tinoona dzichibetsera pamuriwo hatsimbotani kudi kuita vanhu nhamo yemuriwo inenge yatopera ende muriwo wenyemba takaudzwa kuzvipatara kuti unobetsera. EMA Provincial Education and Publicity Officer for Midlands Timothy Nyoka says the project seeks to ensure that food security is guaranteed. I been used to growing traditional maize, but because of the erratic rains, we feel that the introduction of the small grains like groundnuts, sorghum, it can assist them in that if the maize crop fail, the small grains can are resistant enough to withstand drought. Food and nutrition falls in the first cluster of the country's economic blueprint, SIMA said.